Samson washinga here Samson washinga here Tsanama Samson washinga here Samson abuchana here Tsanama Samson waranga here Samson abuchana here Tsanama Samson waranga here Samson Ndariza music ndikatore kwa 40% yangu munatipa Naona kuti hapana weekend pasina music guys. Ngatore hake kozondo di. Pepe pasi dei. Hesi Viki. Hesi Charuvinga. Renzo Mbaye. Tekla. Rubizai. Kuchadere nakonza zanasi naona pala weekend pasina music guys 40% yetu kana katora munoko zondipawo kondi dadi munozongondipawo tendai murewa urisingo azazi 40% hada singatore kozongondipawo kamaki kana atoni naingeta music pasina music weekend pasina music Samson Uda kuchamba kuda inasi Samson Wachika Samson Uzara kesha kopere Samson Wachika Samson Uzara kesha kopere Samson Waranga Samson Miduro ya boinonono Samson Wachika Samson, Miduro ya sheko no no. Samson washinga, Samson.
weekends. Ndokuti weekends. Hey. Kamaro wabanza. Neumprofita. Okoyo. Babina kana baro wabanza neumprofita. Welcome. Hatikuzilila Tau. We welcome you. Iwe. Kwa ilo wakonza neumprofita. Sanazoni wanamba. Haibo. Chisa. Samson waramba here Samson. What's weekend? Hey. What's weekend? Thank you, Tendai, thank you. Aha. Iwe. Awusuti. Hanzi magaro wane bonza mumsi. Tapio yatirwa chamba chose. Ndokuti weekend ka. Ndokuti weekend yacho. Ko pane watatuka here? Hapana. Tiri kuzvifarigwa naika. Pane watatuka here? Hapana. Pane pataporonga here? Ayo hapana. Happy chete positive vibes anditika. Tiri pano pachilonga pa Sisimel's Diaries. Where the only page that you can get positive vibes, free spirit, right? Guys, maspira say kumamuka say man dekwane mangwanani sanibonani ninjani dumela madekwana apudhi kumatima na inika muri say guys humba magadalina zviri say mai tariro Benny Hansi Jimmy is paying. Don't worry, wait my sister, just give me 2 more months and you will see I'm back to my old me. Ha danda chembera nekugara pamba no gym no what. So kudopota chidona mafuta so hanzi kuchembera huda. Saka tinenge tauda kutokukidzana nemapiano very fast. Very soon. Muri say guys, I want to misai. But I could see Auntie Selina was doing a very great job. Vanga variponde mi Auntie Selina I was really fire. Anditika tinova farira tinovada anditika nemi mose tinokudai guys. Nasi anditika toda kuzopinda mune chirongwa chedu chananda kugadzira but satapinda hanzi ni Morisi omari takariwa zviri sei marita. Aiwa, thank you mkoma wangu munini wanzazi yangu Tendai. Thank you for your support. Thank you for your support. Richard Nyamukaiwa hanzi zvinopera bo heremeli zvinotopera bo zvisingaite ufunge isusu panapa ndo mugariro wedu wena ndo magariro edu wena kana watanga kusvika pano nhasi ndo zvatinenge tingori mu happy mode pese hatitombo entertain negative vibes. Tikatokona uchena negative vibes mune team mune ezinja zikona lapana pakati kwe comment section mama kuluma nje negative vaya kuklima vaya kublock. Lapa is all positive vibes. Trimukufara no time yekutukana hatina time isina basa tine time yekufara. Rebecca mawarire zviri kudidi ropa fadzo kabodzanzi ndi Morose iyo maino kumurise say guys Gotkera Johnny I love you mwa kudza istole. How are you my sister Pamela Chikuni guys I can greet you mese makawandisa andikwanise kupedza yanzi na Leonora ndakusuwa kana nini ngenda kusuwa pedza isaira aiwa usi munyuwani ndiye wandatanga kutaura wandaona uya right. Magisa tangire imwe shamwari usati tangire imwe angura dongorera apa but nanchidza music ndikakutangira izvozvo anodzoka pano chimbomira wakadaro right. Vanyuwani vakatouya tinotokudza kuti ava vanyuwani vauya handitika Auxilia Katen haiwa uya asi futi munyuwani uyu akamboya pano handitika right. Hanzi fleet next thing aiwa don't worry vachauya Auntie Selina vanenge vari kuya vatova pa slot yavo waya full time because I can see kuti vanogona kudzidzisa she's munhu kuti vachitaura zvinhu zvavo zvavanotaura aiwa guys mese munonyatsa zvinzwisisa handitika havana nguva yekutambisa havana nguva yekutamba seni ini ndine nguva yekumbotamba
kutorakirwa kudambuka kudaisa aiwa andisena is always serious antika but ndizvo zvinoda handitika kuti vawane kuti gaidza so hanimona so guys regai tingoti wangu tichapinda muprogram iyi garai mudhuze guys idi tichatikombo zviri sei pasecond program yatiri kuzounza guys iyi ndiri kudai mose vakomana vasikana vana baba nana mai handitika tose tiri kudai pano why ndiri kuti mose muri kudiwa pane zvinga zviri kuitika kuseriko so I saw it fit kuti no kana chinzi vana sisimeli kana chinzi vana mai aiwa kutamba ka but kutamba munhu ari kutamba zvake hapana chaakanganisa handiti chero nambuya vedu kumusha vanotamba handiti asi panofanwa kuita chimwe chinhu chinobatsika chamunowana kunana sisimeli ava nana andiselina ava handitika nevamwe vanenge vari mucomment section vamunoti vana sisi kana kuti vana mama handitika so vese vanenge vari pa even tirisu vanhu vakuri kudai so dzimwe ngonogona kurasika zvekutorasika chaiko handitika but tinenge tidawo guidance from chi vamwe vakati kurewo kutidarika kana kutori nevadiki vanogona kutopa guidance yekuti unogona kutodzoka munzira handiti saka ndoichange chirongwa chedu chepechipiri handitika tichionesana pakati pevakomana nevasikana vana baba nana mai handiti kuti zviye zviri kumboitika mukati mewanano mukati meyanano yevanhu 2 murume nemukadzi kana kuti vasikana nevakomana marelationships what's going on chichikumboitika handika kana mungave zviri kumbonyatsofamba sei we are going to open lines so that vana baba vana bhudhi vese mucomment section vasununguke vachitipa maexperience evasikana vavakasangana navo kuti nemhaka yei vasikana vaisangana navo vanga vakamira sei vanga vasi pamarriage type here kana vachiti marriage type ndeyakaita sei handiti asi pamarriage type ndeapi vasikana vachitiudzawo futi pamwe kuda vasikana vari pana pamukade makarorwa kudhara but problem ndeyekuti hamuvhuri madm enyu hamucheki kumawhatsapp kwenyu munotarisa kumainbox kwenyu motanga manodongorera mutazanzi uyu asina kuposta mota uyu handika mutatu watodarika asi mota mugona ngotenga misika pamberi apo mugona ngoshanda mise motenga motikari handimona koitawo vana mai futi tiripo isusuka vana mazikilalela kapu iri musherefu kana baba ukasauya handika mumba hamutobikwi because handina mari kuti nditenge onyeni nedomati kuti ndibikire baba handika zviri kumbofamba sei vana baba zviri kumbofamba sei dati mutudzo wai muri kurambidza vakadzopinda kumabasa dzimba dzimwe dzitoputsika because vana maika vanenge vachishuvirawo zvinhu zvari kuda zviri kuitwa ndaona topic yanga ichinakidza chaizvo zvanzi single life versus married life handitika marriage life and then ndikaona mukoto wekuti no masinguluka it seems as if chokwadi vatobata kunze uko zvichireva here kuti vana mai vari mudzimba paripo here patiri kukanganisa topotoda kuti tiudzane kanhasi tane takakuvharirwa newo masinguru handiti ende zvakaremi varume sei muchiti masinguru aya mahure sei muchimboti masinguru mahure toda kunzwisisa wamudanana naye wamupa mwana wazomusiya mangwana wakuti ihure haisi marriage type handiti zviri kumbofamba sei ndepapi pati pari wrong pada kugadziswa nepapi toda kunzwawo nemi asi tatatanga guys tine muroora wanetsa kumusha uko nokumwa ropa ravanhu muroora unomwa ropa ravanhu kumusha unototema vanhu kuti vatsemuke obva ashushunga ropa ravo saka zvaita kakundinetsa pandawa nyaya iyi ndikati kumurora unomwa vanhu isatanizime kuti ndiye satani wacho kuti wakajoina juzvi dzinonzi kwai ndedzekumasweji zviri kumbofamba sei idhimoni muroye aiwa tisi kuziva toda kungonzwa kuti nyaya chakamira sei gai tingoti wangu tinzwe pakatangira nyaya mudzi kuti zvinhu zvakatanga rini zvikafamba sei zvikazodii kusvikira muroora vatomukoniwa muroora ari kutoganza mumusha kuti enda hamuna zvamunondiita handiti so mburi inopesera isingazazivi kuti saka toita sei handiti mazviona regai tinzwe Hello, maswera seiko taswera aiwa sori ndandichambojaivha nandiri pachironga right tati tingotanga timbonyatsokuonesana kuti chii chiri kuitika pamuroora wedu uzhu maamutara nyaya yemuroora tiudzei kuti zvakatanga sei chii chinonyatsoitika zvii zvine zvinyatsoitika chako chako kuti muzonyatso zvii nokuti zviri kutokonfusai kana imi vacho kana nini zvandikonfusa saka ndikuona theory dzakawanda-wanda vanhu chiti zvakadai patoda kutanga tanyatsoonzwa nyaya kuti zvakafamba sei kuti munhu uzomwa ropa ravanhu Alright, okay, muroora wedu sokarorwa 2007 nachipinda mumusha saka zvakapinda mumusha tasati tazviona sezvese asingagari kuruzevha kwaanga achigara namama wanga achigara ikoko saka takazozvinoti tisati taenda kumaholidays nekuti chero mwana wake ndobaaita mwana first born wake 2009 ane mwana wanga ane 1 year wakarova mwana ane 1 year 3 months wakandobva kuvara ndobva aita zvokumubata mwana kumudhonzera padhuze pake ndobva atanga kumwa ropa remwana saka izvi zvakatishamisa
zvataona vanhu vakati azviona ndobva tagara saka tatidaro ndobva tafema zvauri jendokupera isevemene machidokera kwaakanga ari mamurume vachitore chizviona zvo zvese zvichiitika urona kuti murume wakanga achasevedza mazuva yanga ari kuharare aisenzera ari kuharare achiuya akauya kumaholidze kuzoona mhuri yake zvakadaro zvoitika akangonetsana nemurume unototi amurove akamurova akaona paabata akaruma kana paanenge abata akatema pandobuda ropa pabuda ropa unorimwa unosvika kumwa vana vake nemurume nevangwani vomuraini isvika nanatete nanamai asati amboda kuti idero asi wakatomwa vamamainini vomuraini vatoti mainini asi unoziva kuti akamwa imimi munogona kumurova saka imi ndiudzei mati unobvisa ifone yenyu paloudspeaker makaisa paloudspeaker akaisa maearphones akaisa paloud makaisa imbobvisai maearphones kuti try kutaura nefone stretch saka murume wamuri kuti anomwa futi murume wake ropa akatema murume unobata murume uya osveta ropa riyazve saka murume achisvetwa ropa anohwa sei murume mutano here haichanzwiki zvakanaka ehe zvaanani hello ndiri kunzwai ndiri kunzwai okay handisi kunzwa alright mirai ndikufonere direct nekuti ifone yenyu inenge inonetsa speaker ukuri mirai ndifonere direct regai ndivafonere direct fone yavo inenge iri kunetsa speaker because pandataura naveni ndataura navo direct line yanga inyatsonzwika regai ndivafonere direct tione kuti tidzifambire nyaya dzacho kuti munumwa ropa shuwa tavhambaya kuita vhambaya munhu right I think it's much better now right saka ndani ndichibvunza kuti murume wacho paanenge achisvingwa ropa apa achikweketwa ropa kwari anenge achikuti zviri normal here kwari zvinonetsa kuti tizvitaure kuti iye unonzwa sei paanenge achidhonzwa ropa asi zvinozoitika unotiza noti vane chimusha chavo chavakavakawo nechepane rimwe pasaidhi rana baba nana mai vedu wobva ikoko murume uya wotiza uya kuna namai woti mama ndozvandiita munhu uyu asi ndatomusiya ipapa iye apedza kusvika ropa riya unoita sekuti ndiye wapera simba wogara akangodera achemera mudenga anonenge achita sekuti wapera simba ndiani mukadzi murume uya unotiza ari normal asi kuti chero mukamuudza kuti chimobvapo chibva kukumusha hachafungitsungwa dzokuti ndibve kumusha kana ndindepi kana ndidini is educated hachinei nazvo zvokuti ndichidiri mupenyu zvakotopera zvakangodera achingori naye pamba ipapo haana kana chaachivha ari pamba pamukadzi iyeye wakazama katodana baba vacho nanamai vacho navanhu vakarambana kugara nababa vake saka mukadzi unogara waigara nababa vake akavadana baba mbudazva dzedii kuti ngavauye kupi ngavauye kumusha vakaenda kumusha ikoko vakataura chii chiri kuitika baba vaya vakati zvambora chine mugadzirisa nyaya iyi iye mwana uyu ndo zvaari kuita pano pamusha vakati handimudi nyange neni handitomudi iye unozviziva zvakaitika vabereki vake vari kudara varibereki vake but kana vabe vachiti havadi mwana wavo unozviziva zvakaitika saka vari kuti ani adliwe vari kuda kuti ropa rani lidliwe ngaanodlara mai vake nababa vake ndo panonetsa ipapo kuti vabereki vachona baba vake chaivo vakamuramba vakamusiya tete vachona hanzvadzi yababa vacho vakadanwa navabereki vedu isu kuzoona zviri kuita mwana wenyu pano vese vakamuramba iye kuramba wakati nandisi ndakarambwa pano ndichatogara akatoisa mbambo dzake ipapo saka ndotsvaka kuti roye kuti titi chii isatamizimu here ipapo pari kutotinetsa apedza kumwa iye ndiye ogara pasi oita kunge apera simba iye ari yamwa futi ropa racho unogara pasi wogara pasi akangotsuka muromo wake ini ndakazonda namadziso angu ini ipapo wakamwari chimwe chimwana chake second born ropa achirora it was ndakabva kumusha 2 years before 2021 2028 2018 I mean
ndadaro wakarova chimwana chikomana ichi chibva chatiza chichitete chichiti madira chadaro chimwana chiwakauswa kati ichi mwana ndobva aita chokumara sunya mwana chimumara kudai akaita ashumba unenge akatochinja ini ndakaita kungomunabzura kudai nokumudhonzera kure mukwemwana achinosvika mwana wanga atomariwa kudhara achinoti bvutira mwana waitanga kumaropa irovo ndiripo komukafonwa verifa kuti nditore foni nditi zvinhu zviri kundinetsa mfungwa kuti soni izvi zviri kuitika izvi tobvunza haniko zviko semhuri tisingotongonetseka kuti izvi saka imimi semhuri hamunambogara pasi here mukaita meeting semhuri kuti munoti momudzosera sei kumusha kwavo takazama munhu wese wefamily iri all over the world takazama kuti ngatite tine mafamily gatherings atinoita cheremo muno muSouth Africa sometimes namafamily gatherings toite murorawo ini Tuesday wakarova mwana akaenda kumapurisa mapurisa did nothing taiti kuda akambovharirwa kuti haweno havana chavakaita neTuesday this Tuesday iyo iyi hapana chakaitiwa takazama tikadana baba vacho tikadi chero mukanomudzosera kumusha kwavo unobva kuberengwa mukanomudzosera 2-3 days wadzoka saka imi ndiudzei matiunomwa nevanhu vemuraini ropa wakamwa mai vemuraini saka mai akanga wakaenda kunovamwa seya mai vedu isu vamwene vake vakati ini pamba pangu ina ndichakwanisi kuti ndimugamuchire murorawo kana iwe uchingoita nezvekwako upa chimusha chako chiita izvozvo nezvipa chimusha chako mai vedu vane mvura pamba tipapo nini zvemvura pano pamba pangu chirira zvemvura saka mvura unochera muraini vedu mune chibhorani chirimo ndokwaichera mvura kuchibhorani kana avakati he laini dzazodini wapindira mberi kwangu namainini vavo iwe wapinda mberi kwangu uyo wacho wazvazodai ndobva vatanga kunetsana panyaya dzokunzi wandipindira wadii pachibhorani ndokutobata maini vandobva avaruma tambo maini vaenda kutanga kubuda ropa unonzi wakatozoitawo zvokurogwa musoro kuti akangonamira pachigumeta mai vavo achingomwa achingozvimwira ropa iroro ndoupenyu hwakeho asi iye haadarikika 4 unosvika 3 pagore roga roga unosvika pa3 unotomwa munhu ropa towana munhu waanototi ushu pagore poga poga unoita 3 times pagore poga poga unoita 3 times asi hamuna kugona kuona 3 times dzima imwe dzipi hamuna kugona kuzviona izvozvo munogozati katatu hatina kugona nekuti nyaya dzatigariko tozongonzwa mama vanotaura nhasi waruma nhingi tozona zvoraitiko zvino kwasara vanganimutoverenga mutoverenga kuti kwasara 2 kwaruma 1 gore asi gore rinwaruma 2 kwasara 1 musi weTuesday iwe chinasiri pangani Saturday Tuesday iwe atabuda ndiye wanga chiri mumwe wechitu apa mwana wake first born wa 2009 I think she's 9 years old 10 wakarudingi musi uyo ono weTuesday akamwaropa saka kwasara 1 saka vanhu vanenge vachiziva kuti pagore kana gore rinotanga vanenge vachitobvunzana kuti saka ndiani unomwiwa gore rino otobvunzana kuti saka ndiani unomwiwa saka imimi ndi vanhu vari kumwiwa ava vese havari right here vari normal hapana any problem ti kurwara kana zvimwe zvavanosangana zvavana kudii hapana vanenge vachingori normal handiona kuti iye chaiye haasisiri umunhu wakakwana zvokuti chero ukada kuti uzame kuti aiti upenyu takaiwo zviri uchazovenzwa ukangogara kumusha ikoko zvichazodii trying kuti aite maproject mamwe achingodii he can do nhasi namangwana okuti aina handichaduita izvo handidi handichaduita zvida kudai ndakudai ndoraita zvefamily momubachira oita zvozvo zvaanenge aita zvefamily ipapo hapana kana chinobuda achingosiya you find kuti brain dzake idzi hadzisidzo mukadzi uyu namakore mangani mama mukadzi uyu ungaita makore I think 32 zvari mwana mudiki 32 watotanga kutokwira chisero ari mwana mudiki kudaro mwana mudiki asi kuti zvatinosangana nazvo zvikuru ipapa pandaitotaura namama ndiri panhingi before vachitoti ivo ini ndofunga uchatongopedzisa andipedzisa changu iyo pana mai saka mai vakutotla muzazvisetsa azvo hazvisetsa zvinosetsa mai vakutogara vachitla kuti murora uchandipedzisa uchanditla nokuti zvichaitika zvekuti mese uchapedzisira varume akadla nenyama yacho zvose nekuti kwari murora uyu saka sichinei nyika inorema hatizivi hedu hatizivi
Saka mukunza amati manotonga anotokutonga ichero imimi vanotete kuti indati pana handibvi. Hatitongi sisineli, hatitongi naye ende tine dzimwe hanzvadziwompesa. Haana zvaanotitonga. Asi kana akatenga musindo, unatsotanga lesei kana vakomana hanzvadzi dzisiko, kuti takaroorwa kwatakarorwa kwatiri. Asi toenda kumaholidays kumusha, especially maChristmas days, tiri kuna mai kumusha. Saka ari kumusha kudero kuna kuti vanhu vachibika varoora vakawanda kana kuti vanhu vachidini wotongobvundura watanga ikoko. Asi iye haadeni munhu wanoziva kuti ndorohwa anotodherera unodherera otsvaka vaanoziva kuti apa iizita gete unoruma ikoko unomwa ikoko sezvaanomava vana vadoko ava akarova kana ari wake haasi kuzviitira pamwana woumwe munhu ndopanondishamisa kuti haazviitiri mwana woumwe munhu unoitira vana vake unorohwa akawayo. Sisineli. Saka imi mondizati aishuwa kuti munhu uyu amuki usiku achitombomware vamwe vakavata nokuti ndikuona seti pamwe anorarama kuti agone kurarama kufamba achidii pamwe anofanira kutongomwa ropa iroro. Ndo zvatakatoona ipapa bachachitaura kunyange nezuro nevamwe vari muno muchiti imamwe kuti munhu unenge unorarama neropa nezvaanazo zvinotoda ropa kana akasatoita zveropa izvozvo haasana kasana munhu haanzwisisi. Saka mukamubvunza imimi kuti unomwire ropa anopindura twidi maiwe haana zvaanopindura zvinozvikwa naiye ungatoti kuda pfungwa dzachona dzabharangishika. Ukamubvunza kuti hakoi munozvifanisa sei munhu wano akakwanisa kutombotatsa kudurira nyaya dzake mama one day aita nhubu yekamwana kekupedzisira ndobva atera atanga kutenda kuti mama ndinokutenda ende kuchengeta kwamakandiita ngokuti it was an operation wakaoperatwa nhubu yacho kusunuka kwakaita mwana mai vangu vakadini vachidini vakamubatsira zvadaro akavatenda kuti mama ndinotenda zvoto zvandinokuitira ndiregererei ndobva vati ivo mai vanoti unoti iye ari mudiki kuda zokuma 15 to 20 years achiri kumusha kwavo wakanzi nababa vake usatsvaira dura munorizira kana tsapi madura tsapi dzinoizigwa chikafu idzi kana wakanzi nababa vake musatsvaira mutsapi umo iye kuda kana akatanga nokunzi akanzi tisabata muiri kana imo mainzi musatsvairwa mutsapi mamunei mutsapi munoti ndakatsvaira makamune hari yanga irimo hari yei yanga irimo yakanga ine puu inei human poo ine doti zvaizva zvazvirimo kudero mama ndobva ndatora hariya ndobva ndarasa handakangotoda mwana waitira muhari mai vangu vakati mwana achitira puu mutsaperi zvikanzi ende zvandakaita ndakatora hariya ndikangorasa kudai ndikadzosera hari saka pakudzosera hari wakawanikwa achiisuka hari iyona baba vake baba vake ndokuchipopota vakapopota vakati iwe nhingi handisi ndakada kukuona pano zvawaitira zvinhu izvi izvozvo zvino wakataura I think it's not how many years vazvaramwana ndobva kuma 3 years adurira mai vangu izvozvo imi saka vabereki ndisakachita ndikumuona pa zvinhu izvi ndezvekumusha kwavo mwana uyu takazama tikavadana baba vachona vanoziva tikavadana tikati naye baba orit ko izvo zvakaudzwa mama tokumbira muti mupindure uri pano pinduraiwo tibatsirane kuti munhu uyu chiichii zvikanzi makutoramba mwana wangu kana matodero toda mombe 5 tikati hazvinetsi muda mukuripwa haazvinetsi zvazvo kana itouya unouya nemombe dzake 5 tikati hazvinetsi zvemombe dziripo baba vangu variko vapenyu baba vakati ini muroora shuwa mombe kana pano dziripo vanangu mombe tinoenda nemombe toenda nadzo vamwana vakataiwa tinotodhiraivha toenda nemombe dzeini baba tinouya nadzo uyu mwana chipotora mugadzirise ozodzoka zvanaka zvikanzi aiwa pamunotevera nemombe ipapo ndo pandinodini vanhu vakatora mombe vakaenda nadzo vaenda nadzo mombe tete vedu sanzvabhuya nababa nasisi vahombe kwatiri nemuroora wavo vakatevera after 2 days vaisita vakadhiraivha kuenda kumberi kwakucha kwake naye mombe zvose nemunhu wazvo zvikasara iye after 3 to 4 days akadzoka sisinei mombe dzikasara
saka kusa tsvina muhari wesa mutsapi mushonga wokurima kawo idivisi kai totomedza zvinoda vanadzo mishonga yedivisi racho kuti zviriko here kana kuti izvo zvinoexista here idzi kana kuti nokuti dei wanga uri mushonga aiwa apa kungofungidzira kushandisa simple knowledge sekuti dei wanga uri mushonga wokuroya kana chiya vaizoisa mutsapi manoziva kuti vanoti kune mwana enda anotsvaira defect yekuti muhari mutsapi munoisirwa chikafu voisira tsvina imomo I think zvanga zvizvo kuti kurima vanorima sire kumucha kwacho hamene ipapo kuva kurima handizivi handinamboendako zvangu saka pamwe munoona kana zviri zvokuti zvakatanga ndezvokumba kwavo murora wenyu anotoda rubatsiro haisi mhosva yake anotoda rubatsiro zvinhu zvababa izvi zvinhu zvavabereki zvakumuteverera izvi kuti kudaro kana muchiti vakaona dhoti munhingikiri muhari mutsapi baba vakatouti watsvairirei otosuka hari yavanhu wakasuka chi mushonga wekurima kwavanhu handimaona ndo zvinhu zviri kutomuteverera izvozvo saka uyu munhu inipa kuti zvinomuteverera ipapo ndine dhauti yokudaiwo kana rari mushonga wedivisi wakaiswa muhari umu handidi zviri zvokurima ko zvakazoya sei kuhari zvinoya sei zvichimaropa divisi rinomaropa here divisi ringadaropa here nokuti zvazviri izvozvo kuda waigona kupenga noti ukabata panhu pane zvinhu zvavanhu zvinoeraka kuda unogona kuziwopenga ungadayisana kana kuroorwa indakavhunza hanzvadzi yangu ini paatanga kuzvita ndikati orit muri mukomana nemusikana waidini she was very kind and cool pakutaura kwavo kuti vediva vatoti uyu munhu wakanga ndaizomuroora here angari munhu kwai zvisingaiti wanga ari munhu kwai saka zvinhu izvi ainepi nokuti zvinhu izvi she did it ane 15 years and 15 to 20 achizviita ari mutsva kwavo ndobva vadana azoroorwa kwaaishanda achishanda mhene mukwarare koko ndokuroorana ndokudini zvakanakisa vanhu ndokubvisa pfuma dzavo ndokudini ndokupedza sonhu zvazobuda izvi pakuzozvara vana pando patakazoona munhu unedambudziko unedambudziko zvovana imi mwoyo haukurwadziwo here muchiona vana mabhudhi enyu ropa kudai zvinorwadza sisineli ite zvimusi wetuesday paakapedzera kumwapa ndichirwadziwa sisineli kana atanga nyaya yekuti ikako kasikana kadikika we take care of our brothers kids tese I've got my sister all over vanasisi vedu vari all over haana hayo nzanza dzedu kana chavanoti kudini vese navabereki vedu tinovachengeta tinodi toita zvese nevadai vavo vake ubeka unoone vana 4 tinovachengeta vana vari kukura sei ko mwari toita sei tikazama orit mapurisa tibatsireiwo munhu uyamboenda kumusha kwake mapurisa achitibatsira hakuna kana mai varipo vane bp mene bp vanongofona vedu vevasikana ndionerewo zviti pano mwana uya pano ndakuenda nemwana kuchipatara waruma mwana wakumagama waropa vaenda nemwana kuchipatara nai mama vatarari zvatangazve vaenda nemwana kuchipatara vachowanzi kuhospital kweduko zvikanzayo ipolice case iri maronda iri kana rinokurova kwanakuita vakadai hatitangi tarapa mwana police case nguye endai nemwana pamapurisa pane vari kubvunza ranzi makambofambawo here kuti muzvitsvage kuti chingave chii vanopinda 7th day vabereki panyaya dzokufamba savadha vaiwo hapana kunoindwa kana vachipinda savadha hakuna sekuti isu zvedu kana tiisa vana vamwe havo vanofamba vamwe masavadha but vamwe havo vanogona kufamba imi muri musavadha ati imi muri musavadha inini handisi musavadha ko madi kuchizvifambira imi handizivi sisineli kana ndionangepi unofamba kungokurwa handitozivi munoda kana muine sezvo mati mune vamwe vanengina venyu kana kuti madzikoma enyu ari munoka mukangobatana mungoendawo kana kumapostori pamunenge mangoenda pakaunganawo pane vanhu vengochena paya mungoendawo mota uya wote dambudziko redu remurova unomwa vanhu ropa tibatsireiwo kutoita sei vokubatsirai sisineli tichazama kudaro tichatombozama hatina kumbofamba ndodambudziko hatina kurawo mazviri asi tichatozama zvokuti kana depa pano munhu unoziva indogara kupretoria unenge ari kunoku kupretoria uko taziva kuti tonange munanga papi vanasati vapera nekuti muchamukamai vamwiwa ropa vakura nditi vachembereka ropa rinenge rashoma vachati kumwiwa ropa vapedza kumwiwa ropa vabvati kudliwa nenyama yacho zvise nemabhonzo muona pasina munhu
mozodii mai vatoti papandizwa vanotya vanotogara vakatoti alamu yavo oni every nyange vari mumba vakatandara madhowani kakangoiswa alamu kungoti vakangonzwa vabata dhomo tomhanya voti ndii here echi vanongogara muhana yavo ichivo vati handizi nani zvachose panopamba pano saka hameno sisineli right mira izvo zvamati muri kuputira regai tinzwi tivhure malaini tinzwi vanhu vanochafona apa kuti kune vane ruzivo nondikuona mavanhu vari kunyora zvakasiyana siyana mucomment section zvakasiyana siyana zvakawanda wanda regai tipe mukana kuti vafone ivo vatiudze kuti sei vari kufungira zvakasiyana siyana vamwe vati uroi chaiwo chaiwo vamwe vakati no divisi iri rakafumurwa saka rinotouya nemaconsequences nokuti divisi urombwa handiti vamwe vakati asi pane mwati chiyaisi panzi chimwe comment amen wamwe kati chikwambo antimaona chinogona kuve chichi chikwambo ndo choda kuma vanhu ropa antimaona saka regai tinzwe vamwe kuti vanoti kudi imimi modzokera zvanyu mucomment section andichika tinzwe vanhu vachafona kuti imimi chingoteerawo macomments ini kana ndazo ndichapiwa nhamba kana piwa nhamba kana dzevanhu vanenge vakudhuze nekupretoria weko kana kune vanobatsira veduenda kutotsvakawo vanobatsira vari kupretoria vemahara mapostori vambonotsvakawo kuti chingave chii kana muchiziva vari kupretoria Joburg kana muchiziva please kana matowana motondudzawo nhamba ndivapewo vanobvunza kuti chii before mai vasati vadliwa kumusha uko kwaita munhu uri kudhla ropa ravanhu saka uchapesera adhla nenyama yacho handimaona hatisi kuziva kuti zviri kuenda nekupi saka tibatsireiwo nokuti ndo zviri kuitika kudzimba dzevamwe vanhu mudzimba makatakura zvinokombawo mudzimba mune zvinoyera mudzimba kusataura havo vanhu asi zvokwadika mudzimba vanhu vakatakura vachifamba vari kuremerwa vachifamba zviri mukati memisha umu zvakasiyana siyana mufunge zvakasiyana ndinokutenda henyu vakoma thank you very much nekuopen tizive kuti zvakadai zviri kuitika nokuti dei yangonyogwa iri nyaya yavanhu vaingoti ngano but kwabuda munhu mukuru hakuna munhu mukuru angabuda kunge kotaura ngano plus magarama matondudza masikati tichingotaura hedu dziri nyaya mukangoti kwedu kwakamira kwakadai ndikatoti he mukati shuwa handimazviona so regai tinzwe vamwe tiona let's hope kuti munogona kubatsirika ndakutonyanya kutotyira hedu vana namai uyu murume uri kugara nemukadzi wake willingly vanodana namheno zvavakaitana pamaropa ravo ipapapa but vana namai aya ndo votonyanya kutyira nemiwo handei mogona kuenda kumukano usiku mukafuma manzi vejona varopa ravo rinotapira rodla zvinonaka muchirika timwe mukamwiwa ropa hello saka regai ndikudonedzei ndidedze vanhu vauye vafone tinzoti vari kuti chii alright thank you very much alright mama right guys namba dzekufona munodziziva dzakapinwa apo idzo ndo namba dzamunofona namba dzekufona you know the number dzekufona gaindise foni yacho apa tinzwe batsireiwo family guys anoziva kuti chingave chii kune vanhu ima mucomment section chandoziva chekuti kune vanhu vakawanda vanotoziva mucomment section nokuti mucomment section mune n'anga imomumu mucomment section mune maprofita imomumu mucomment section mune vanomuka usiku varimo imo mucomment section mucomment section mune vanotoprofita varimo tose tirimo mucomment section umwe nomumwe department rake mucomment section imomo saka vedepartment rekuziva ngaziva kuti chingave chii handika chiri kuitika apa please tibatsireiwo mhuri vedu vanonomwiwa ropa rikapera handimazviona vanonomwiwa ropa rikapera regai tinzwe vatanga kufona vati vari kuti vabva yakati vanotoinda nokuti ko zvino vanotombomira kuti varege zvechibitsa vadha izvi voita zvokuti vabatsirikane handimaona nokuti vachadliwa imba yose halo kola ndiri raiti muri sei ndanga ndichida kubatsira amai handizivi hangu information yekuti chingave chii asi ndina madzibaba vanogara muno muSouth Africa vanobatsira zvisingaiti takamhenge tine dambudziko rimwe ranga risingaiti asi baba ivavo vakandibatsira ndirimunyeba vakandibatsira zvimwe zvisingaiti zvokuti pamwe kutada kumwe ndingadai nditori mufu asi vakandibatsira baba ivavo alright dambudziko renyu ramamuna remimba makaenda kwababa mamune dambudziko rourombwa uye maida kutodliwa ndanga ndiri munhu wekuti ndaingogara ndichidonha ndichiita sei ndichitombosvika kuenda kumahospital ndichinzi mwana wenyu dai mamunonokera angadai afa zvakadai zvanhu zvakawandisa alright saka unogonako kungodzidedzera kuita kuti ni vaya vamwe vari kutodzidawo handichika
mucomment section vachitongodziwana namba idzi nekuti vanhu vakana vanogara chindirisa nhasi chaindofunga naiswa ne4 tipewo namba kana namba dzanadzo ini namba mukanyora iposti mundi pendinoisa kupage uko vanoziva namba vobva vakuudza ina handina namba dzandopa munhu saka ukatodedzera pano zvitori right kuti vati vese vari kuda namba vachiwanawo namba kubva kwauri dedzerapo munin'ina kana zvichiita muJoburg right guys handi muri kuzvinzwa ka musazouya muchindibvunza kuti kwai kola uya yakati namba musazouya muchiti kwai tipewo namba dzakataurwa nakola uya namba kola ari kudedzera namba apa saka make sure une bepa nebhilo yako kana uri munhu wekufamba uri John Walker chigara une bepa rako nebhilo yako izvozvi paanodedzera iwe uchinyora achidedzera iwe uchinyora achidedzera iwe uchinyora handika musazondivinga kuWhatsApp muchiti kwanzi he tipewo namba nokuti namba dzinongotaurwa ipo pachena ipo pano ina handina namba dzanenge ndakaseva handi mazvinzwa saka chibata bepa rako nebhilo yako kana kuti imwe foni mochinyora vana John Walker kuti timogozowana kudi kudzifambira nyaya dzachina kana kola achingadi ataura handiti right taura hako vanzwe. Okay, so the number is 084 560 5622 ndimadzibaba avabhadharisei free alright dzokorodza zvakare namba vakurimidze kudziwana zvakare dzokorodza zvenhamba 084 muri kuhwaka 560 5622 right ndaiwa dzanyogwa aiwa ndikona vari kupanana mukomisi dzanyogwa munin'ina wangu ndinoda kutenda thank you very much nedoro wako thank you rega vazame rega vatry thank you very much right madzibaba mahara Joburg yada kutaurwa nasisi vangu naLindsay Harmony yatosevhiwa kuti madzibaba mahara Joburg handi mazviona so musazoya muchindibvunza kuti kwai tipewo namba dziri mucomment section umo ndo madzangotaurwa pajekerere muchihwa kana kwaya dzimwe munongopiwa mucomment section imomo vanoda kuita vana John mufambi muchinda munyatsofamba ini zvakanaka muchinda handi munhu nemwe anoita zvaanoda neupenyu hwake anditika kola hello hazina mini namba saying busy vatozara kamini ndaona namba yaderera vatoveko ka vatodzifambira kudhara kola hello dzimai imwe foni iri kusure dzimai imwe foni musauye nefoni 22 guys uyai nefoni 1 hello maspera sei aiwa tiri right handizivi mainini zvinoitika nezvekuti ina handida munhu anodirecta kuti kwai ndapa munohwisa do you understand where I'm coming from me I don't direct anybody to anyone handiti kana mumai vakauya pana panhamba dzavo tikangodziyanika ipapa saka kuti ndivati ndai apa voenda kuya kunoita zvimwe go wrong konzisimeni ndo vakanditi dani maona ndosaka nditi namba ngadziswe pajikerere kuti munhu utore ndino this is a serious issue haitombodi matambe haidi nhambe tambe it's a serious issue saka ivo kana vari kuzoda namba vanongodzokerera palive yatinokwatsvakira linki toapa namba dzaya dziripo ipo paya vonopiwa ndi vonobatsirwa naivo madzimai vaya kana vari mucomment section vachizati vadambudziko iri vanorigona handi vanogona ngondipewo namba dzemunhu afona ndida kumubatsira tinongowapa namba asi inini handigoni kudirecta munhu kuti inda pakati alright saka imatotorawo here namba yataugwa apa matotora namba kudhara namba matotora kudhara mukatoti handisari handikurumidza fast changamu saka muinda rini kuJoburg saka muri kunanga rini Joburg minde una vamwe mubatani navamwe mutaka mafona monza nokuti kwai namba yatove busy izvozvi kwai vanhu vari kufona vari kwai namba yabusy inzi vanhu vazara namba yadonda kubva pa 1.5 200 vari kuzama kufona kuJoburg alright aiwa pakanaka mozondipawo feedback kuti tiwane kuindawo alright zvakanaka
madhari changa yachonikisi yaona namba vatotora namba kudhara vakangwarira andichika namba vakangwarira vatotora namba yavo ukukuona guys namba yadina ne200 valive up saka namba kwairi kuti namba bizuko saka that means 200 vakugwira nakufona dhari vakazviomera iyo saka 200 yakuningiriki iri kufona uko iri kuzama kufona kuti uyezve panonikisire zvakakuomera icho kwadi kola helo haiya hai ife kuda zvinhu wazepesenika aigara pano aiwanikwa pano pateris vanhu munoda zvinhu pano loredo rotora here namba kwaina madhumbe fani tibewo namba zvakaoma hazvo aiwa vanhu vepanonikisi ndakukone waini kungodai matomanya kwanzi tatomanya tatoveko sisimeni kurarama kuti akatakura aiwa ndinozvinzwisa hangu kuti kurarama akatakura zvinhu zvo namba dzauya pano dzaangani guys muchingomanyako namba dzauya saka makuzati namba dzi dzakauya pano kuzoti vamwe vanhu vakatouya pano feya zama kubatsira hapana sati pavekana ne1 akakupai pundiso guys zvinhu zvacho kola helo muri sei koni ndiri right matofona here kujobek asi namba matotoraka oh okay muzotora henyu alright hapana kushata ini ndachida kungotaura kuti mayavaka muroora uyu anogona kunge ichononzichi kupinda kwaakaita muhonzi muyamuya achitsaira akaona tsvina zvinhu zvakanga asingabvumidzwe kuita iye ndiye akatozoteniwa chikwambo chacho manje saka at the end of the day zvinouya nemaresults obvious anotozopedzera kuita zvimwe zvinhu zviri kuyetu asi havo kana vachida havo kubatsirwa ini tinowani tinozivawo anogara mumpumalanga but anobatsira chero pafoni asi mahara haabhadharisi kola alright mauya one uripi mpumalanga nhasi vanhu vose hakuna tauni nhasi inenge sina munhu anobatsirwa you don't have to namela bhasi muchiinda kure kana uchigara kumpumalanga zvako zvaita kune uyu wauya uyu kwai mahara unobatsira chero pafoni handika right get your papers and pen ready saka imakamboenda kuna iyo akakubatsira zvikafamba yekumpumalanga ini nakandibatsira zveshuwa ndaitomushora because munhu ndakatodzidza naye ndichimushora musi vakazondibatsira ndatokura kudai zvindakati hezvo kuza unongoshora munhu iye munhu aitori nesimba mari okay alright aiwa pakanaka taura yenyu namba dzacho vanyore havo mpumalanga garai maseva guys mpumalanga apostori mahara garai maseva mpumalanga gai nditonyorawo mpumalanga kuitira kuti kugarawo nadzo ine vano mangwani nai ndena asingadiwo namba gai tingonyora dzinoti kudii taura itinzo 084 360 9178 right dzokoro dzai futi vanyorewo dzokoro dzai 084 360 9178 ndimadzibaba era ndimadzibaba alright aiwa pakanaka saka imi dambudziko ramakanogadziwa namadzibaba ranga rakakura here ranga rakakura zvokuti rarakada kurerekera kune iro riri refemili yakatobatsira musha wese kwete ini ndega alright aiwa pakanaka saka namba vatora namba maanadzoka guys ndipewo signal yekuti manyora here mose namba uku kune vanoda namba vana John Walker manyora here vana John Walker dzanyogwa mucomment section dzakutofamba right thank you very much munin'ina waita basa dzanyogwa namba dzatotogwa dzakutotenderera namba idzi alright thanks mfana wangu thanks right Mpumalanga marangarigwa Mpumalanga kwaitawo futi mahara handiti kwai vanoshoreka havo uchivaona unovashora havo asi zvavanoshanda zvikuru ndo zvatagwana kuri handisirini kwai wakavatarisa vanoshoreka fani asi vanoshanda chaizvo chikwapuro handiti mazvinzwa saka mazvinzwira handizoti kune
veCape Town here neveDurban. Kune veCape Town because Cape Town kunoyenya lula ndekwerege kauko. Vanoda kupota chigadzikwa Cape Town nekuDurban variko here. Kana variko mugare matonyora mupewo vamwe nhamba vawane kuindako. Anditika hesilona valoi. Andimaona apasisina. Saka pane vamwe vada kukondopita panyaya iyi alright ye mwana vatudza kuti chingave chiri kuitika apa. Handiti at least vakoma vangu vave namba dzavapo vanoenda kwamadzibaba Joburg. Handika vanoenda kwamadzibaba Joburg. Kwanzi pakashoreka pane Zambuko. Handiti okay. Hanzi pakashoreka ndo pane Zambuko ipapa. Handizivi ndokutaura kuri kuitawo vamwewo. Handimaona right. Rekaitinzwe ove UK yako UK yapindira UK vari kuhere muna madzibaba ningikiri matsosai. Kola hello. Hello Sismelo. Muri sei? Ndiri right makadeni. Aiwa ndiri right. Mukudawo namba matitora here namba iri. Ayo hainangu handizviite izvozvo Sismelo ndotya. All right. Ndakapfuura maexperience dzakawandisa saka aiwa ndozvityawo. All right. Ndoda hangu kungotsimira panyaya murooro. Inotora sokuti pupu iyoyo yanga iri mhari yaya. I think ichi chitori chikwambo. Chitori chikwambo because chikwambo chinoda ropa and it could be kuti anogona kunge ari into Satanism as well. Satanism futi inonwa ropa futi. Saka chikwambo. Kati chikwambo. Saka chikwambo ichi chakaenda pana mai ava ndio saka vakumwa vanhu ropa. I think kukurasa kwakatoita chinhu ichocho pamwe chakabva chatogara paari iye ndiye akutoshandiswa like chikwambo chacho. Zvo unobatsika sei? Handizivi hangu Sismelo pakubatira pangu handidi kunyepa handizivi but maonero andinozviita chikwambo or she's into Satanism pazvinhu tu izvozvo. Sismelo ndakamboti ndichifamba musi ndiri kuZimbabwe pakangouya mumwe murume pasaidi pangu paangotanga kutaura nezve like zvichange zvichizoitika magumo kwenyika like sort of saka akamenshona one of those things kuti kuchave nevamwe vanhu vanenge vachirarama neropa revanhu vanenge vachingomwa ropa revanhu ndo chinenge chiri chikafu chavo ndokuzvitaura kwakazvita izvozvo saka ndakatotanga kutozona ikozvino handi munoona masuicide bomb aya anoitika ayaya munhu anongoenda unoputika pakazara vanhu so and then panobva padeuka ropa rakawanda ropa iroro rinenge chitonofidha umwe munhu saka ndozvandaida hangu kungocontributa hangu izvozvo zvokuti it could be atomukadzi uyo akatoitwa chikwambo or its Satanism. Zvakaoma zvasi anyway. Zvakaoma. All right, thank you very much Kola maita basa. Regai nitore 2 more tipinde muchikamu chinotevera. Thank you. Right. I'm taking 2 more guys, 2 more people only to batapinda muchikamu chinotevera chevanhu vakuru, chikamu chevanhu vakuru. Chikamu chinotevera chikamu chevanhu vakuru. Varipo here 2 more vanoda kufona tipedze apa tinde muchikamu chinotevera chevanhu vakuru. Handiti topinda muchikamu chevanhu vakuru matinotaura saturday manheru kudai chinofanira kunge chichitonzi cherima asi kuti handikazoita hangu cherima ndigare murima ndinoda kuona macomments avanhu handi plus ndichida kuzvisekera handimona saka ndamwira kuitira kuti kana ndonyatso kutaura ishow yacho katataura nezvazvo sezvazviri nokuti ishow yacho handitika Kola hello. Muri sei? Ndiri right in. Aiwa, ndanchida kunzwa kuti ko avo vekuMpumalanga manga muchitaura vava vanokwanisa kubatsira umwe munhu ari kuimwe nzvimbo here nevamwe vanhu tiri kuDurban. Handizidawo kuti ndamene kupa vaviri ava hanzi kwai unobatsira pafoni kuti ndoupi asi pane wanzi kwai unobatsira pafoni ndofunga ndiye weMpumalanga. Okay. Saka foni mamatoseva namba? Aiwa namba ndandisina kuseva. Saka muruda kubatsirwa muchabatsirwa sei handisina kuseva namba iyi? Sismeli kani. Ndanchida kutanga ndabvunza aka. Aiwa ndawasa kuti kwai vanhu pano unobatsira mufoni ndisingazi ndiwo weMpumalanga ndikawa ndevapi? Bozi pafoni bozi taneta kunyeperwa Sismeli. All right ndizvozvo. Unati pafoni unotanga uchiningirira here?
unotanga uchiudzwa here kuti zvakamira sei kana zvichiwa kuti zvakutsanangurwa zviindirani wosera nazvozvo ndozvakanaka kazvepafoni uri kurya zviri zvandiri kurevazvo saka yapiwa ka kama uchiona kakuti matora manofona mowa kuti vanoti kudii aiwa ndinoitora tikanonoka noti zvivangu zvakuza nokuna kudzima live mukazoshayiwa namba yacho saka chibva mamanya munonyora muchibhuku alright pakanaka kola sharp right pachine one more here ada kufona one more tipinde muchikamu chevanhu vakuru chinotevera chikamu chevanhu vakuru chikamu chinodiwa nevakawanda nditika paripo here chikamu chelulalula varipo here vamwe vanoda kufona apa kana pasina zvedu tichipinda muchikamu chinotevera varipo here vanoda kufona tinzwa tivanga totora here namba dzacho hello kola hello kola hello muri sei muri sei kola hello ndiri kunzwai muri sei kantorangwa kola hello ndiri kuzvinzwa muri sei sei ava vanhu ava kava vanofana kunge munhu either pakati pezvinhu chikwama kana kuti ngozi izvozvo zvinogona kuchenjereswa nenyaya yekuti baba vacho vanga vakabata saka mwana uri kuzobata kwaakatoita chikwambo ichikachi chinopa chatodziringa musha ende kazhinji chikwambo zvinhu zvinenge zvakadaro inini kumusha kwedu ndobva kusaidi rekudhuze revanhu vekumozambique mobva kusaidi rekupi risaidi rangu randobva ndiri next close to mozambique ndongoyambuka gairezi batapinda mozambique alright zvikwambo zvaipedzo dzedzo zvakawandisa okay saka monyatsoziva nyaya dzezvikwambo izvi nokuti ndokwenyu kwazvinobikwawo zvinoitika ndezvokuti unotoona kutoti uchisvika pamba pevanhu so vanotokudza kuti pamuti wakatiwe panogara ipapo ukangonogara ipapo une zvinhu zvaunototakurana nazvo ngozi zvinenge dzitori nemhiko dzavo saka ndo mhiko dzavanga vakaita baba ava ndobvu yemwana saka mistake yavakatenge yekuisa mwana imomo itori mistake hombe tozoti pechipiri I think inogona kuti kuita ngozi because inini side redu ramuda kuedza kutaura nderekuti kana muchida kuziva nzvimbo dzinomuka ngozi indai munyanga nyanga ine ngozi dzakawandisa ende kunomuka ngozi dzevanhu vanourayiwa zvakanyanyisa so ndoda kuedza kuti pamwe kana vachida kubatsira goti one person vandoziva anoita izvozvo kwedu kumushanda kwedu kunyangawo ndogona kuvatsvagira nhamba ndozokupai nhamba dzake munhu iyeye andewe anoita zvechibhoyi nyanga chaiyo chaiyo so zvaanogona kuita zviri nyore kuti sinzi wati maperedzi avo ese vanoenda kuchechi vanomudaidza iuya pamba pavo akasvika akatora munhu haazviitire zvinhu izvozvo pamba pavo achaenda naye kuvabereki kwake because anosvikoobata pane mudzi weproblem zvichireva kuti zviri kunodzokera kumba kwavo zviri kuva zvanogadzirirwa kusha kwavo ikoko alright sa imi kumusha kwenyu kwamunobva kudheni kumozambiki uku mati dzimai imwe foni ini ndobva munyanga akana muchida kuziya ngozi nemheni kunyanga ndokumusha kwazvo saka munazvoka imi zvikwamba izvi aiwa tonozviziya zvedu kugozi ndi zvinhu zvatotoziya zvinhu zvekuti munhu akatokubhejera kukuudzwa kuti haridoke kana mvura inoda kutonaya ndezvichokwadi haridoke saka kunyanga motoziva kuti ningi uyu unomuka usiku ningi unomuka usiku vanhu vanotokuudza zvakanyanya zvokuti saka zvinhu zvezvanhu zvatonyatotoziya especially ngozi kune vanhu vanototi munhu akaurayiwa anogona kuita 10 to 15 years but munhu iyeye harari zvachosa anotozomuka chete saka muroda kundudza kuti imimi ngozi dziriko chaiko dzimai imwe foni yenyu pane foni yekuti anoisi kumasure pane foni yekuti anoisi kumasure dzimai imwe foni ndakadzima ndindofunga pane network pandandiri papasina network yakanaka alright saka muri kuti ngozi iriko imi motobhilivha kuti kune vanhu vakafa vanodomuka ndinotozvibhilivha because pane spidofeki yakabuda munhu akatozviita izvozvo akaurayiwa about 15 years ago it was about 13 years aurayiwa munhu iyeye ikatobuda ikaripa musha wese ukabatwa ngoziyo ikatobuda ikatorikwa it was panext door pamba pedu alright pakanaka saka nemusi wemande ndinoda kuya nemusi wemande ndinoda kuya nekuti topic yengozi
muvepo pastand by kora toda kunyatsokuisa kuti imise vanhu vekunyanga vekumozambique uku makaonei kuti muzoti ngozi makaona munhu wakafa uyu makatomuona here achidzoka anyatsa kufamba akafa imakamucherera toda kunyatsokuisa zvingo zvinofamba sei toda kuwisisa because pamwe kudai takafa tine ngozi tichivambana zvetsika zvokuti tine ngozi aiwa hapana kushata munoenda kubasa here mi handi munochaisa here vana madhumbi handi munochaisa mume mugara pabasa here mi ehe ndokusenderai meseji timbonyatsonzwa kuti nyaya dzana mheni idzi nyaya dzengozi idzi nyaya dzinoi vanhu vanodii toda kunyatsonzwa kuti zvinofamba sei allright allright aiwa tozoda first hand information yemudzidzisa utiwo kuti zvinhu zvakadai kuti inini zvotombonetsa kuti nditi zviriko here zvinhu izvo kuti vanhu vanofa vachimukana kuti ndezvekungo mafilimi atechingofisidzirwa hedu ndinasana mbomona munhu akafa akamuka kadzokai hakuna mafilimu but zvandichaita ndezvekuti ndichavatsvagira nhamba sistaiwa ndozokuisirai nhamba yacho panhamba idzodzi muzowana ndirikina ndokona kudziwana nhamba dzemunhu iyeye at least vakazomubatawo kana vachikwanisa kumusimudza from nyanga kuenda kumusha kwavo zvinenge zvakwavari but munhu abatsira vanhu vakawanda ndiye anotogadzirisa zvingozi dzodzidzi ndiye anotobvisa zvikwambo mumusha zvakawanda zvinodei manga machitowana nhamba izvi zvimachitopa machitema hadziri kure here muchingopa madhayaris nhamba dzacho dziri kure totofanira kutanga nambobata mwana womukoma wacho ari kuzimbabwe ndekuti ndikwanisa kupiwa nhamba idzodzo isu kaedu kumba kwedu hatiitedu zvechiwano but tiri munharaunda yemunhu iyeye aiwa pakanaka ora saka ndozonzwa nemi zvinhu zvatinotoona zvichiitika ende mukatarisa most of the people like mukatarisa vanhu vanobva area yekunyanga zvikwambo zvavo zvizhinji vanhu vazhinji ivo vanoita zvechikwambo vanotenda kutora mozambique because ndokuti chikwambo ndinokuti zvikwambo zvakasimba vanoenda kutsvaga mheni mozambique vanoenda kutsvaga mishonga yemapirisi ekurima chaiwo chaiwo kumozambique samati mozambique ndokuti zvikwambo zvakasimba mozambique nemishonga yakawandisa ndipapongo vakambogara from 74 to 8 I think so apa pane nyaya apa mazviwa guys ityai kumozambique kune zvikwambo zvakasimba sare vachida kuti tizodzidza nemande kuti chakasimba ndo chakaita sei chinodii chakasimba zvo vediweka ende gore rinotiyadzisa igore redzidzo orit maita henyu mainini regai ngokubatai nemusoro mande chikuziva kuti nguva ibheni tozoita asi neta manheri mapedza ubasa zvakanaka ikoni mazviwa guys kwe kumozambique kune zvakasimba kune zvakasimba kumozambique zviri strong hani mazvinzwa saka kola vane nyaya yavo regai tizonzwa kuti zvichafa hanzi kumasalamu kudii imudanza kuti munhu akaenda mukomana wekuenda mukoma mobhozi akamuka here akafuka here munhu uya tuchamuda kundudza muda tudza kuti munhu akaenda mukoma mobhozi akasimba akamuka here imi handina bhozi nyatsoitevera kanyaya yacho inini ndaingoona ichiitika but ndandiri bhizi nyatso kuifolowa muri kuti munhu uya akamuka salamina matanzani muri kuti akamuka here munhu uya ini right ava vakufona ndada kupedza tichipinda pachine muchikiro chinotevera kola hello foni yamunofona isiriyo nhamba yakapinwa yaya ndo inofonwa kufonwa but you can go ahead you can go ahead ifoni munofanira titoga kuseri chitaura toga paya kana tiri pashow pane nhamba inopinwa apo ndo yamunofona but chibva imatongotaura ini eno ndandoda kutsigira pakutaura kuti kunyanga murikuita zvenyu zvekutama muchitoseka musaseke wei kana kukura kwedu kwese taitounzizvo usadanane nemanyika because ukangomudya shuwa anobva atokutaura ndingaingoti taura kuti tingoonana ende waitonzwa mvura posina zuva rimwe gidigidi ndozonzwa kwaa yadaka pambaire zvekutamba nerubhiko meni one two izvo ikutaurwa nyaya yekumozambique inini kumusha kwedu ka totodarika ari kuzopinda mozambique zvese zvezvikwambo izvi zvezvichii izvi musaite zvekutamba nazvo zviri live and direct is there kungoti zvedu isusu tinozoti tiri makristu but in real life there and zvekuti munhu anofa muri kutoiga munhu moona munhu anovhura mazino munhu anosimuka kugara kudai ndoka
live and direct tichiona ndege kutotonzwa kuti hona because nandiri mwana zvii zviri kuitika ndisu zvinzwisisa tiri panhamo but munhu ari kumo wotozodzonzaiwo munhu auraya ari pano kwakutogara pasi toita chibububu chitsika yedu yechana yekwakutotanga kutaura kola mirai matima kona munhu akafa achimuka mukofini kugara pasi kuti go chaiko kugara pasi chaiko kutogara mubox pandi tinonzi zvonhamo tiri panhamo zvonzi box takuda kuita last respect anditi poita veugara mapinda imoone moonoti mwana ari raiti zvakamira sei andiri pakugadzira ipapo pakuti veugama chete varimo mwana ari sei ipapo pakaita zvichinamiso nanhasi zvichinamiso zvingori mumaziso inenge movie padikape imi mukatogara kola muchitogara kona chitunhu chichimuka chigara chichivadzokera kunovata kutoti kutonedzanezida kuti akuinda but ingahanzi wafawaniro watomuka chiko chichiri kuitika kuti chatozviitira awiri haindingaoma kuoma chaitotanga kuombera wakutizotanga kuzotaura ndiani abata auraya mwana ndiani because mukakanetimuka kutozoona mhepo imwe nekuti munhu anongosimudzwa nezinhepo rimwe ramunoshaya kuti gozvapa neku pautozoona kuti ndiye munhu uyu zvimwe zvinhu tinotamba hedu nazvo but in real life zviriko kune rumwe rudzi rusingaurayiki unouraya hako but unobva uoneka pamberi pavanhu kuzindiwe alright kola tigaiti kugadzirira ini musi wemande timunyatsotisanangurira matondidzikamisa tingahova tatotomukigwa nhasi chiregai tigoona pamande pacho tiwe kuti zvinofamba sei alright thanks ava madha ava vari kuita havo zvavo zvemisikanzwa dzavo vakaona zvisingaitwa vanga usiri saposi kuzviona saka baba vacho ndovanofanirwa kugadzira mwana vavo kana kuti vamwe baba ava chada matoro vavakaita chikwambo chavo chinonetsa kuti chafamba nemhiko yekuti hapana anofanira kuzopinda imomo saka mhiko yakafudzwa kuti vagadzire mhiko iyoyo zvinotonetsa zvotoda kuti baba vacho vasvipidze but baba havasi kudani zvino munhu wongofira kuona mwana wofira kungoona dhodhi mwari here asikana exactly ndozvindokunzi kana munhu wasvipira zvaunozviitira uri kukanganisa rudzi rwako but mwana hana wakangopinda wakaona hari yanga ine dhodhi akangoti pamwe mwana wakakanganisa haana kuti achida vedi wei akaudzwaka kuti usapindemo usazoke but akapinda akatsvaira tsvaira bva zvakaoma hazvo hai alright kola pakanaka regai tigona mande yacho hai mande tichavhundisikwa tikazvirega pano mande tichavhundisikwa tikazvirega hai indau dzavanhu kuti ndataura kuti gaizi musatinenge kuiseni titi kwai namba unoto nditi kwai sisimeri ndavingawo namba ndipewo namba dzataugwa unonyora message asi ndabva kutaura kuti inana namba dzandopa vanhu pananai mucomment section nei madhaizi zvepe dziri dzakavhara here tichitaura paya but anyway guys iyi nyaya ika yapera at least vakoma vawana nhamba dzokwamadzibaba handika kujobhe kudhuze nekwavari kuti vafambire nyaya idzi tichazenge tichinzwa naivo kuti nyaya idzi vadzifambira kusvika papi zvanzi kudii chichiri kuitika tinyatsodii tozoyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei handiti kwaiko zvino tingangoti pane topic yanzi muri kumwe iko ndiri kumwa marula yangu kero paiko zvino tagumira pano regai tipinde muchikamu chevakuru chinotevera handiti mazviona nokuti nyaya hadzina kumira mushe guys shuwa mwana uri mwana wongopindawo mudura woonawo hari unodongoraona mune zinabhi ririmo woti ko wakaitira zinabhi ndiani handiona woti rega ndibvise ndokanda kwenditsvaire wotofira iyoyo asikana wotofira nabhi yawaona mudura kunge ndiwo wakaitira nabhi yacho imomo vazvakaoma alright guys stay tuned musaenda kure andika stay tuned ndiri kungodambura live tsatsangasa ndobva ndadzoka nezveusiku andika ndobva ndadzoka neiyi yezveusiku saka musaenda mobva madedza vanhurume vaya guys muchidzoka mobva matega vanhurume motega vanhurume kuitira kuti vanhurume tidi tifambe navo vanenge varimo vamwe varume vachona asi vanenge vakavanda mukatumu handiti saka itai kuti vanhurume vese vamunoziva guys moita muchivatega vose vategei vana ashford vaya vanobva futi kunoreiwa kavana ashford vaya kunana chinoi kunoita zvokureiwareiwako handimaona vategei vose vanhu vategei handika tine munin'ino dangafa munga achiuya anoita zvokumuka usiku achifamba nebhurumu ya handiti ari kushanda anopedza basa na8 mazuva ano ari kupedza basa na8 mufunge saka taifange takaita friday handiti akapedza basa na8 handi apedza futi basa na8 saka izvi tototaura nezura chiniti manje sisi tozodini nokuti ndine nyaya hombe yandakagadzira imwe yandiri kuda kuti ndiye kuzotaura ndizoexpose handi ndikatsaka zvikanzi no vhiki rinoya pane pandichaita off
nokuti ndagarisa chinda kubasa saka ndo patiadi pationa kuti achaita ofurini uchandudza panenge angoita off pepo tobva tatonga nelife iyoyo mamuziva nditi munin'ina wedu webhurumushu handi mazvona wemutsvairo wehari wechisero ushu handi maona saka musaenda kule guys ndingodona ndobva ndadzoka saka garai magadzirira hapana musaenda